Baby. Daddy. Uya naye ndakunzwa kuida. Ah, imi munozonyanya kuida pacho. Ah, ah munonyanya kuida imi. Ah, ndakuida futi. Yo, haindoida zveshuwa. Eh, handifungi kuti pane mumwe murume anoida nyanya kuida semadera munoita. Hai ndinoida. Ah, munonyanya kuida. Saka muda kuti nditokupai futi. Ya ndikunzwa kuida. Hai ndinoida singaite. Ah, imi hamuna kuti makuseni, masikati kana kuti manheru. Eh. And hamuna kuti kuri kupisa here kana kuri kutonhora, munongoida chete. Ona inini, hai ndoida. Haina ndumbu kunyepera zvako. Eh, zvenguva nditombosarudze ukatarisa maex angu chacho akuzati awemfesi anonyanyatsa kuida uyu. Ini ndinoida zvoti zvozikana cheche ukabvunza kana kuti vana gulezi vangu vanotamba navo chiramo. Anokuza kuti ah, bamunini unotamba kuna vachiramo but unoona bamunini vanoida zvisingaite vozoti vana gogo vangu kana mai vamai vangu vanokuza kuti ah, muzukuru anoida chero vakadzi vana sekuru. Vanokuza kuti ah, muzukuru anoida inini ndinoida zvokuti wega unyatsa zvoona ndinoida hayo wakutongozvibhilivha kuti muchida anoida ka. Handina nguva mama vangu chaicho anokuudza kuti awe anoida anoita kunge akarumurwa nekoko. Ah, iyi munozonyanya kuida yo. Ah, koko ndoidako. Ah, rege zvangu ndikudirire. Ah, Munyatsofara zvenyu. Ah, makasununguka. Wena ndimbomwa haindoida koko. Ah, zvimwe tingataura indonyanya kuida koko. Ah, koko ndoida especially ichitonhorera so. Ah, koko indonyatsa kunzwa kunwa ndakasununguka. Ho. Ah, ndonwa ndakasununguka nyaya yekoko ya. Ah, vakomana iyi painozondipfuiwa papo ndo panonyatsa kuti koko yauya. Ah, chimbomira kudai ndomboti kadiya.